Brother Paul. Thank you Jesus. Mushax Production. Gore rino Satan takapita, akatipita anenge atichuta. Ndakazviudziwa na sister tapita, inzwa kunzwa wopedza ndoda kurota ndina Mary na Marita. Takagara andichiridza gita, nzvimbo yatenge tiri chibva ichipita. Mweya mutsvene buruka fasta, wemoyo akapinda nemoyo, akati pakauvhari uyai mundiuraye. Cost of love, wemoyo anondida nemoyo, akati pakauvhari uyai mundiuraye. Cost of love, akasarudze nini nokundida, akaurayiwa ropa rikandisuka. Testimony andinoda, testimony ngoda, akapinda nemoyo, akati pakauvhari uyai mundiuraye. Cost of love, wemoyo anondida nemoyo, akati pakauvhari uyai mundiuraye. Cost of love, uyai mundiuraye, musandisiya zvanini ndiri mupenyu. Uyai mundiuraye, nekuti ndine chikwereti cherudo. Musingamude ndiurayei, musingamude ndiurayei wenyu, ndiurayei. Nemoyo akapinda nemoyo, akati pakauvhari uyai mundiuraye. Cost of love, wemoyo anondida nemoyo, akati pakauvhari uyai mundiuraye. Cost of love, akasarudze nini nokundida, akaurayiwa ropa rikandisuka. Testimony andinoda, testimony ngoda, wemoyo akapinda nemoyo, akati pakauvhari uyai mundiuraye. Cost of love, wemoyo anondida